Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Ndangouyawo pano kuti ndinge ndichizongokonfesa zvekare nekutestifya kuti Mwari zveshuwa Mwari variko. Yes, it might seem to be very difficult and mhinduro dzaMwari dzinokwanisa kutora such a long time. Inini mukoma Nashi, mhinduro yaMwari yakanditorera 7 good years. Gore rino mukoma ratapinda inini nemurume wangu ndo patakazoita get back together. Makore ose awa mukoma murume ainge akandifuratira. Ndingangoti takatanga kutaura tose, it was last year kunana October November ndo patakatanga kutaura tose. Ndakatoshamisika mukoma because one day ndakatoti zvangu ndiri kubasa, ivo baba vainge vakamove from the province where I am staying with him now, ndokubva vazoenda kuCape Town. Vakatoita zvekutotiza nebest friend yangu Mufunge, ndokubva vaenda kuya vakabva vatanga kuchaisana mapoto. But recently ipapa last year ndo pavakatanga kutaura neni ivo baba, vakatanga kungondibvunza mibvunzo as in kuti mwana ari sei, mwana ane hembe here. Ndikatoshamisika kuti ko ndisuwo tava kutotanga kutoronga kuti mwana paChristmas tikufanira kuti tinge tichibatanidza mari tobva tamuitira kapati since birthday remwana wedu uyu riri muna December. Baba vakabva vatotumidzirawo mari paya, iniwo ndikabva ndawedzera. Kana vana muchembere kumusha vakatoshamisika kuti ko Nkwasha ava kungotanga kungotaura nesu kasi makadzokerana here. Ndikati kwete mai, regedzai tinge tichingoona movement dzake kuti afungei. Iye ainge ava kutongoita maconversation namai vangu, achingovatumidzira mari, achingovabvunzawo kuti mwana ari sei, vamwe vazukuru vari sei. Saka ikoko uko zvinhu zvainge zvakashandiswa nebest friend yangu, mishonga yacho inoratidza kuti yainge yaexpire. Apa mushonga apa shamwari yangu uyu kuti ange achimhanya zvekare kudzokera kuZim kuti adzokere kunotora mishonga kuna amai vake aisakwanisa because at that time mukoma airwara very serious. Saka kuti amhanye kudzokera kuZim kuti anorenyuwa mushonga wacho iwoyo aitadza. Mukoma Nashi zvakaitika ndezvekuti shamwari itai mega, inini ndakabirwa tight yangu nebest friend mukoma. Ndakaita gore rose ndiri kumaperiods kusvika murume wangu azotanga kurara neshamwari yangu. Since shamwari yangu uyu pandakangonzwa kuti iye kumusha uku ainge achishungurudzwa nemurume, then ndakabva ndataura namama ndikabva ndati iye instead of kutanga kuita izvi zvaainge ava kuita, because ndainge ndava kunzwa kuti ainge ava kuita zvekunwa doro, ndikaziva kuti istress. Saka ndakabva ndamunzwira tsitsi because she was like a sister to me, like a little sister. Saka ndakabva ndataura namama ndikabva ndati aiwa imimi chiitai kuti ange achiuya kuno. At that time kana mari ainge asina, murume wake uyu ainge ari musoja. Saka murume wacho zvaaita aingoti kana mwedzi wapera vamwe vachiuyawo kuzoona mhuri dzavo, iye aikwanisa kutouya akabata kana $5 zvayo mukoma kana $10. Imwe yose aiti kana akabvunza murume kuti ko mari yepay iripi, murume aingoramba zvake ari zii, kana kungosvika pamba akadhakwa. Then ndokubva azofind out kuti murume wake uyu uko kwa ainge ari kucamp uko kwa ainge achigara aiva neumwewo zvekare waainge ava kudanana naye. Saka mari yose ndo kwayainge yava kungoperera ikoko. Shamwari yangu ndakazongotaura nayo ndikaiudza kuti there is no need yekuti unge uchizvishungurudza nemunhu ava kusakuda, because at that time ainge ava kuita izvo zvebleaching achifungidzira kuti zvimwe kuda kana akazvibleacha akatsvuka then murume anobva azosiyana neizvo zvokuita zvechihure, because murume wacho ainzi mukadzi waainge ava kugara naye vachichaisana mapoto ainge ari mutsvuku. Saka iye aingoti zvimwe kuda kana ndikazvibleachawo ndikaitawo mutsvuku murume wangu anokwanisa kuzondida. But ndakamupawo counseling ndikati hazvina zvazvinoshanda, kunyange ukazvibleacha kusvika tsinga dzava kuonekera, munhu kana ava kusakuda anenge ava kusatokuda zvamuchose. Mukoma
iye akabva azouya kuno after ndataura nemurume wangu. At that time murume akabva ati as long as space tinayo hapana kana problem, because kunoko tainge titongozvilojera full house. Ndainge ndisingaende kana kubasa, mai mwana ndaisatombotendedzwa kuenda kubasa, ndichingonzi rako basa ndiri kungogara pamba uchingozvara chete. But zvose izvozvo mukoma, kana Satani akapinda mumarriage mako, zvose izvozvo zvinosvika pakupera, pakufofeta. Takati tatumidzira mari, shamwari yangu ndokubva auya. Achiuya munhu ainge akazvininipisa, aitoswera achitoshanda shanda achitondibatsirawo pamabasa ose epamba. Aizoti kana apedza kundibatsira paya otenderera achitsvakawo basa, but basa rainge risingabatike. Kudzamara ndatanga kuona kuti murume wangu ainge ava kuita like munhu anongondisema so. Ndikati ko chii chiri kumboitika? Izvo munhu mukomanachi ainge atova necommunication naamai vake, saka akazongoita an emergency trip. Ndikatomubvunza kuti iwe unoreva kuti chibasa chawangowana ichi chibasa che only 1 month wava kutozviudza kutoti it is far much better kuti umbodzokera kumba, because iye akangoshanda 1 month ndokubva awana 2000 akabva atozviudza kuti ava kuda kumbodzokera kumusha. Izvo munhu ainge afunga kuti ange achidzokera kumusha kuti aende kunogadzirisa inini zvekare nemurume wangu. Paakaenda mukoma pane imwe t-shirt yeOak Ridge yemurume wangu yandakashaya. Ndakangoti zvimwe kuda ameno kwairi. Friend yangu payakazodzoka t-shirt iyi ndo pandakazoiwana. Ndakabva ndatanga kuva very suspicious, but murume wangu ainge atotenewa pfungwa dzake zvekuti pandakati naime t-shirt yenyu iyi yandaitsvaka, chitarirai kuti ndazoiwana. Kasi t-shirt iyi yainge yakaendeswa kuzimu here? Murume ndokubva atanga kutondipopotera achitonditi une hutsinye, taraone kuti wakadana friend yako, now wava kutotanga kutoabuse munhu. Apa ndainge ndichizamawo kutaurira pasi tiri mubedroom medu, munhu ndokutotanga kutopopota. Ndikabva ndaona kuti nyaya idzi kana dzikazosvika munzevewo dzeshamwari yangu, kana kuri kunzi haasiri iye akaba t-shirt iyi anozorwadziwa, ndokubva ndamukumbira ruregerero. But kubva musi iwoyo ndo pandakatanga kunzwa murume wangu achinditi pfutseke urimbwa. From there on mukomanashi ndakabva ndazoshaya tight, ende tight iri ndakatorishaya zvachose. Ndakangoti ndichingonodiscover kuti one of my tight is missing, ndakabva ndatanga kubleeda mukoma. Ndaita kujuja on a daily basis. Mableediro andainge ndichiita waitoona kutoti munhu uyu haisi bleeding iri normal. But murume ndaiti kana ndikataura naye ndikati madii mamboenda neni kuchipatara, murume aitanga kupopota, ende aitopopota zvezvezvo kuti friend yangu inge ichizviziva kuti there is something that is going on with me. Shamwari yangu haana kana kumbogara akandibvunza kuti ko chii chiri kuitika, because dzimwe nguva ndaikwanisa kuzomuka kuma9 kana kuma10 ndichingonzwa kungorwadziwa. Iye aitongoti kana akamuka paya ozvigadzirira zvimawheatbix breakfast yake, munhu obva atoenda paNetflix, obva atanga kuona zvake mamovies, agere zvake mudining room. Aisamboya achimbondinokera kuti angondibvunzawo kuti ndiri sei. Later on ndaizoti kana ndomuka paya mukoma ndainge ndisingagone kana kufamba, ndichiita kuyuwira nepain, but aingonditarisa zvake obva angokontinya nemovie. Mumwe musi ndo paaindimutsawo hope ongoti mamuka sei sisi, obva atotarisa kusaiti. Ndiro chaidzo mukoma aizotongosuka paya pekuti murume wangu anenge ava kuda kudzoka achibva kubasa, achiitira kuti murume ange achimuona achiita mabasa epamba. Ndaitukirirwa mukoma nemurume zvichinzi wakatowana zvemaid waunoshandisa madiro, unofanira kuti unge uchimubhadhara. Ndakati zvimwe kuda murume ari kutamba. Mwedzi wakati wapera ndakatoona imwe mari yakashota maakaunti. Ndikamubvunza kuti ko imwe mari yakaenda kupi? Ndokubva ati ndakapa mainini, because mainini handiti unoziva kuti vane vana kumusha plus ndo vakatotarisirwa as a breadwinner. Saka iwewe kuti ungoshandisa mwana wevanhu usingamubhadhari, ndinoona sekunge uri kuita chivi. Zvose izvi mukoma murume achindiudza, aisandiudza as in murume ari kuudza mukadzi wake aitongoita zvezvezvo kutongondibhohwa, achingoshandisa mari madiro. Aingoti kubva kubasa dzimwe nguva aikwanisa kungobva akabata zvimakrasha zviya zvekuKFC, obva atosvika obva atopa
ivo mainini vake ava inini mukoma ndaingo ignowewa zvobva zvanzi handiti imimi mava nenguva muchingozvidya zvinhu izvi saka ndinongofungidzira kuti hamusisina kana basa nazvo plus kadhi ndimi munogara naro pamunenge mangoda munongoenda muchingonotenga. Wandinonzwira tsitsi ndeuyu asinawo munhu anokwanisa kumuriritira. Kudzamara one day murume wangu akazotengera mainini uyu shamwari yangu uyu kadress kekuti ndega ndakabva ndaona kuti vanhu ava vanenge vava kutorarana. Kadress akamukoma kainge kari kashort dress kekuti akati akakapfeka kudai ava kurakidza murume wangu. Ndikabva ndatanga kupopota. Ndakati ndichipopota kudaro murume akangosimuka achiita sekunge ari kuenda kunochera mvura but ndokubva akona. Akati achingonotendeuka achibva anditi chibhakera mumusoro akabva ati ndagara ndakuudza kuti enda unondicherera mvura but ungori busy kungondipopotera, haunzwisisi, hauteerere, hauna kurayirwa. Ndakarohwa mukomanachi iye shamwari yangu uyu akabva aenda kurumu kwake akabva anozvivharira ikoko. Ndo musi wandakatanga kutoziva kuti tainge tatoiswa pabarika because ndakazoti ndaendawo kubedroom kwangu ndichingochema because the pain was just too much kuti ndibude ndichienda kukliniki. Gedhi rakavharwa, makii ndokubva avigwa, saka ndakangoenda kubedroom. Apa zvairwadza sei ndainge ndichingozviudza kuti kana ndikangokwanisa kuwana panado maybe musoro wangu unokwanisa kupora. Nanhasi nditori nechifo chawo musoro uyu unogara uchingonditema because akandirova nechibhakera zviya zvekuti munhu akatendeuka akatokoka chibhakera chake. Iniwo ndainge ndisina kumbotarisira kuti apa ndava kuda kutorohwa nechibhakera. Mukoma vanhu vakabva vavharirana mubedroom meshamwari yangu umu. Ndakazotomuka ndichinzwa masounds ndikanoka. Akabva ati uri kudei, nekuti ndasarudza kuti mose muri vaviri munge muchiita vakadzi vangu. Ndakarwadziwa mukomanashi apa kumusha kuti ndiudze mama nababa vangu ivo nemadiro avainge vachiita murume wangu. Ndakabva ndaona sekunge ndinovashungurudza asi zvakazosvika pakundiremera ndikabva ndazovaudza. Ivo vakati vachikonfranta murume akabva ati it is fine, iye kana aramba barika mwana wenyu inini ndava kuchimusiya. Murume akati achingopiwa transfer kubasa usiku hwacho ndokubva vauya vakataura. Inini ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda vafunga kuti ava mainini my best friends vange vachienda kunogara somewhere else. Ndikati at least zviri nani kuti kana kanogara kwake inini ndichigara pano pamba pangu it will be far much better. But vanhu vainge vatoronga zvekunditiza, vakangobuda mukoma vasina kana kumbooneka. Ndakati kwakazoti kwapera mazuva maviri ndopa ndakabva ndazovabvunza paWhatsApp kuti ko hamuchadzoke kumba here? Vakabva vati handichadzoke. Ndikabva ndati alright. Saka rent vakabva vati muchazvionera amai mwana. Inini ndatova kuCape Town. Vanhu vainge vatova kuCape Town. Iyewo best friend yangu uyu ainge achishandawo kuCape Town ikoko kune imwe restaurant. Iyewo murume aingoenderera mberi achishanda pakambani apo paainge achishanda. Ndakatambudzika mukoma from someone who was a stay at home mom kutanga kuitawo zvemapeace job ndichiita zvekukurira vanhu mudzimba dzavo. Vavakidzani ndo vandakaapproacha ndikavaudza about my situation kusvika ndichizobva kumaSuburb uko kwandainge ndigere. Ndikabva ndazotanga kugara kulocation ndokubva ndazowanawo basa mumaIndia ndikatanga kushanda semusikana webasa. Ndakazongonzwa kuCape Town zvava kunzi best friend yangu uyu ainge ava kurwara ikoko ndokubva atadza kuenda kunorenyuwa mhiko dzake kumusha. Murume wangu ndopa akazotanga kuti bengeno. It came as a surprise. Nanhasi mukoma I am still in shock, but pose apa mukoma ndaingogara ndichingonamata because me and my husband we actually got married, we had a wedding. Saka ndaingozviudza kuti marriage yangu haingaparari just like that. Ndikangoramba ndichingonamata hama dzangu inini I just want to witness kuti Mwari variko ende minamato. Kunamata kune simba kudarika zvose because mishonga iyi inosvika paino expire. Hapana pandakambonzwa zvichinzi munamato uno expire. Hongu ndakatambudzika ndikashungurudzwa asi at the end of the day ndinoona kuti minamato ndiyo yakandibatsira. Ngatinamatei hama dzangu. Izvi zvemishonga izvi siyanai nazvo nekuti zvinosvikawo pakuexpire. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vanzvadzi vedu. Anzi ndakabirwa skin tight nebest friend yangu ndikabva ndatanga kubleeda kwegore rose, ndikabva ndashaya t-shirt yemurume wangu. T-shirt iyi patakazoiona mushure mekunge best friend adzoka achibva kuZim, hondo mumba dzikabva dzatanga. It was hondo after hondo kusvika ndichizotidzwa nemurume. But hanzi ndakangoramba ndichingonamata ndichingoshingairira pakunamata kusvika mishonga yake best friend wangu uyu yazo expire. Please let us speak with her in the comment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.